Indeed, chenra mberi nacho chirongwa chedu domestic issues apo tirikunzwa ma problems arikuwanikwa ka mudzimba. Regai tinzwa mwari panapa. Alo pa domestic issues? Kile tu dandambo haisha ne mkuda kwa mkazu. Mkazu biwe fishu? Hazi serious mune. Yeah. Itore ure chere chere. Yo. Tiripa radio baba ngati taure ngati taure rurimi rwakareruka nai. Toziva azvinakidze zvinobhoa. Uyezve amai ava zvava vachitaura unobva washaya kuziva kuti nai pane vanhu vanorarama upenyu hwakadaro here. Apa waona munhu ari kutotaura kuti dei wachingosiyana neunhu wako ihoyo tione kugarisana zvakanaka. Asi uri kutoita hako mafanizi ende hausi kutoratidza usirias ipapo. Anyway, chirega iko zvino tichibatana na Pastor Elijah Motowashe, vari ivo marriage counselor, uyezve vari kuwanzouya pane chino chirongwa vachitibatsirawo muma problems iwaya. Vanhu vari kutaura ivo kuti mumba hatisi kukwanisa kutinge tichigarisana. Pane mamwe maproblems atiri kuona kana kuti atiri kutaura kuti izvizvi zvinenge zvaspiritual. Ndo patinenge tichizodawo vanhu vakaita sana Pastor Elijah Motowashe kuti tinzwe kuti nhai vedu veko pakadai nyaya yacho tinobva taiitawo sei kana kuti tinobva taibata sei. Right, ndirikuedza kubatana nemunhu wamwari pano. Handisi kuzeya kuti inetwork here kana kuti zviri kufamba sei. Right, I'll keep on trying. Chironga domestic issues, regai tifanonzwa vamwe vaiva vachitaura zvokuti tiri kuda kubatsira. Hello pa domestic issues. Okay, 0772162651 handiti. Hello pa domestic issues. Hello, but domestic issues, all right. Mamuka sei munhu wamwari? Tinotenda tete, mamuka sei. Tamuka edu, ndi Pastor Elijah Motowashe. Tataura isu kuti ndi pastor uyezve vari marriage counselor. Munhu wamwari mangonzoonye nao dzatati nadzo dziri kunetsa mudzimba idzi. Ndakateerera tete. Mm-hmm. Uye ndandichi follow ndiri pa Facebook penyu. All right. Tinotenda Mwari ne zvamuri kubata nebasa guru ramuri kuita. Mwari vakutirei zvikuru. Uye ndibvumidzei ndifariro vatereri vese vari kutinzwa vari pa Facebook, kunyange nevari kutinzwa vari kudzimba dzavo. Mwari vakutirei zvakanaka. Ya, nhasi ndapererwa pane zvimwe zvanandichinzwa. Unosheya kuti wodise mufudzi wemweya. Aino kuti mufundisi haasi popular, asi anotakura burden yakakura. Nekuti isi hatifudze bedzi miviri yevanhu, asi tinofudza nemweya. Saka mutoro unobva wanyanya pabendekete rako kufunga kuti kune vanhu vari kutorarama upenyu hwakadai mukati medzimba. Zvinobva zvati manikidza kuti tibvunzire kuna Mwari kuti saka todii, totangira papi, tomba misha idzi, takatarisa kupi. Nauya tapedzisira kunzwa tete yemudzimai uyu ari kuti ndakakwereta hove ndokubva ndadanana ne hama izhi. Nokuti kutodanana kwavakaita hakuna munhu angabvunze nhau dzekupfimbana dzataurwa neshoko riariya rinonyadzisa kana tiri kumanyika uko. Hakuna shoko rinobuda rakadaro kana pasina zvimwe zvakaitwa. Munhu wese ane pfungwa dzakanyatsoti anotobva aziva kuti apa pakafarwa, ndosaka mazwa akadaro akabuda. Saka yaadmitwa iyi yanzi haya tatakamira tiri vaviri ndo yaipisa. Haisiyo yaipisa, yaitopisa ndeiyi yemeseji ndo yakatoipa kudareka iyi yao yakaonekwa vakamira vari vaviri. Saka at the end of the day unenge wakufunga kusaka marriage yakadaro inogona kuzotanga kufamba zvakadii kubva paitika zvakadai. Now zvinhu zvinomisa marriage zvizhinji.
Asi pamusoro pezvishinji pane chinonzi trust. Trust haimisi marriage bedzi. Inomisa kunyangwe nema foundations, ma institutions, ma business, chiko. Ikabviswa iyoyo hakuna chinofamba kana trust yabva. Asi trust zvainoita tete. Inonetsa kulaka. Nekuti unofanira kufirira nekuti panguva nokudidzi mara trust yasimba. Asi pakuzoti inzi yako nonoputsika. Inotora nguva pfupi uye zviri izi kuti trust iputsike. Yazoputsika kudaro manje kuzonzi ivakwe futi kechipiri. Zvinogona kutonetsa chaizvo. Saka here we are, we have a situation yekuti tine mudzimai abvuma kuti ndakatamba nenyika ndikafara zvangu. Ndokubva murume abvuma kuti handa kuregerera chiregedza kuzviita futi. My concern now is not now yekuregererana kwavaitirana pa radio. But it is the life after my confessions avaita vari vaviri. Because kana papinda nau yakadai in a marriage, hazvisisadi umwe chete bedzi kuti tigone kubuild a trust yambenge yaputsika. Zvakutoda meshe muri vaviri. Saka ndichataura zvandiri kutaura izvi semushonga seprescription yandiri kupa vabva kuregerera namanje manje nevamwewo vanodawo kuterawo mazano akanaka kuti vagomisawo imba yavo. Kana trust yaputsika, mubvunzo mukuru unoti can it be rebuilt again? Ini ndinoti hongu 100%. But however, ma materials anenge akuchishandiswa payambo putsika anosiyana nema materials akashandiswa isati yaputsikwa. Saka effort inochiiswa pamunenge mamboputsa trust yakawanda kupinda effort yaiiswa trust isati yaputika. Saka ndoda kuti muzive kuti it's not a one person's game kana makuda kuristora trust iyoyo. Zviri kune uyo akatadza ndobva aregererwa kuti achigone kudabla effort yake kuti agone kuregererwa zvemachokwadi kuti trust idzoke zvakare. Nekuti kuregerera tete kune ma procedures. Procedure yekutanga kugamuchira mhosva umwe wako ubva kuti anda kuregerera sezvatanzwa zvichitaurwa manje manje. But that's not enough. But there is another final process in the forgiving. Forgetting and forgiving are two different things. Saka tine vanhu vari mushita vakapindana nepakutadzirana kusvika palevel yatasvika yatanzwa. But ugoona kuti vanenge vari kutadza kuva compatible kuma processes ekudzosa trust yavo. Why? Because vari kufunga kuti kana waregererwa watokanganwirwa. Munhu akasiyana namwari pakuti munhu anogona kuregerera but agotambudzika kuti agokanganwira munhu. Zvinoita kuti mwari asiyane nevanhu nokuti mwari anoregerera achikanganwirwa pakarepo. But munhu hazvigone. Saka process yakati koshera manje haisi pakuregerera. Zvatanzwa murume achiti achireka kuzviita mafondi ako kupa bhadhusandai. Iyoyo haine imweni iyoyo. Asi yakati koshera iri pakukanganwira. Nekuti restoration yetrust iri pakuzokanganwirwa. Pane inonzi forgetting after waregererwa. That is my major priority now. Saka pa forgetting process, hoyo mazano kune vanoda kumisa misha. Number one, iwewe waregererwa, usamanikidza kuregerera kuti akurumidze kukanganwa. Rather unofanira kuisa effort inoprova kuregerera kuti zvechokwadi washanduka. Zvinozomanikidza kuti ronda rake rikurumidze kupora. Saka ronda iroro haripore nekuramba uchimomuti inga ndakakumbira izvi, inga ndakakumbira izvi. Rinopora nemapositive actions aunenge wakuita. Kana nhau yakasaka imba ichikoke iri foni, ngatigadzirise ifoni iyoyo. Kana yainogezwa nayo, ngaichiiswe pachena. Kana foni yaine mapassword, mapassword ngaachibviswa. Kana foni yaipota achipinda mameseji mamwe aikonfuza, ngaichiiswe pachena patinoti yachena ichisina mameseji anokonfuza. Nekuti kana ukachipfuurira mberi iwe uri nyakutadza kuramba uchiratidza masainzi ezvinhu zvakambokodzera zvakasaka kuti tadzire, healing process yatadzirwa inonetsa kana kutotadza kuzoitika.
zvokonzera kuti trust iregedze kubuildika. And the marriage, you know, are worse than the beginning. Pane zvataurwa na Dr. Choga zvandafarira paranga vachipa advice. Vachiudza kune murume akatangirwa nemukadzi vakati. Iwewe mukadzi, I mean murume rada. Pakuti umhanyi kunotsvaga zvikomba zvemukadzi, wadi wagadzirira musha wako. Obva wa uona kuti unogonera kubuilda imba iyoyo kana kuti aibuildike. Moramba na kana kuti mopfuurira mberi nerudo, kwete kuita nyonga nyonga nerusha. Saka it comes back now, kune wacho atadzirwa. Unofanira kutidyarawo mhodzi yekuva compatible kune munhu akakutadzira wawaregererawo. Iwewe kana waregerera, chiratidza kuti waregererawo. Nekuti kana ukachiramba uchirangaridza munhu wawaregerera futi, mhosva dzake dzaakapara. Uri kumuabhusa moga nehunge dai wamuregedza achienda kumba kwavo. Hanyori pabatikira patete. Saka inini ndiri kuti inini kana mabvuma kuregera namuri mudzimba, iwe nyakuregerera, ukachiramba ongora ngaridza munhu akuregerera zvaakakutadzira nezuro, wakumumudhura wakumuignwa nekudii, wakutomuuraya kudarika kunge dai wangomutipeka uende kumba. Saka trust haigone kubuildwa nemunhu wani. Iwe nyakuregerera, be compatible, uratidzwa kuti waregerera. Uyo aregererwawo aregeze kumanikidza muregerera kuti abva kurumidza kukanga, but rather ngaachiva nemapositive actions anoratidza kuti chokwadi wandiregera uye I'm ready to make a new life. Nekuti marriage is a tag team, haigone kumira kana vaviri vasina kugona ngavabatana. But ndine zvinhu zvandoda kuti taikazivisana. Pane chinhu chinonzi foundation tete. Foundation yakakosha. No wonder why muchiona even panovakwa dzimba, mari zhinji inopera foundation, material zhinji inopera foundation. Zvinhu zviviri panovakwa dzimba, foundation neroofing, ndo zvinodya mari izvozvo. Saka ngatitorei marriage somusha uri kuvakwa. Kureva kuti number one, musaumba marriage kusvikira mabuilder enough foundation ine materials ari original, musingakate macorners. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti ita self-savvy yemunhu waunoda kudanana naye. Munhu akadii? Anogona kukuchengeta here? Anotambika naye? Haana hasha? Haarohe? Usati wambopinda munhau dzakadzika dzerudo, mbobva wavashuwa kuti muri compatible to each other. Nhau dzekuzonzi mafoni anetsa tete hadzinetse kana vanhu vaamumba, dzinotooneka muri mukomana nemusikana. But tine problem yevanhu vanokurirwa nekukara bonde nekusada kugara ari ega kusvikira anopinda mumarriage achiita override anonzi mared flags. Nyamba akutonopinda mumarriage but acreate foundation inezinyekanyeke. Toda kuti munzwe chinhu ichi. When your foundation is dead, your roofing will not be compatible, that house will not stand. Saka build the foundation yenyu. Koche koche ndaireke kuzozama kutsvagwa namo ndaitowanikwa muri kunze. Inonzi openness, inonzi honesty, ma trust issues, inonzi compatibility. Haizode kuti muzoteerera mufundisi Motowashe kana Dr. Choga kanani. Yato firefighting. Saka ndiri kuti kuma couples, avoid firefighting, but rather prepare a very good foundation. Nekuti muchaona kuti vanhu vese vanga vachitaura nezvinhasi nhau dzese dziri pamusoro pefoundation, makatanga sei marriage yenyu? Zvinova zvinhu tete zvandida kuti vese vachafona kutanga kana next week timbobvunza kuti makatanga sei, makasangana sei, kutizisana here, kurorana here, pane muchato chii? Muchazoona kuti zvinyekenyeke zvinonyanyoonekwa inside the marriage runobva pafoundation, kuti vanhu vakadanana zvakadii. Tine muenzaniso wemujayawo, sori ndakuti mujaya uyu mukomana angaita ne 27 years akatora mukadzi wake ane 31. Izvo zvaa kuchiti yaachembere. Handiti mamurangarira mukomana uyu. Ongu pasi.
but mvunzo unoti pamaka torana was the age a number, I mean was the age an issue, ndomwe mvunzo ndo ndipindire panapa nekuti kana isusu takupinda mu marriage, we there are things that we must consider tisatapinda mu marriage, zvinhu zvakaita se age, zvinhu zvakaita se money, zvinhu zvakaita se grooming, zvinhu izvozvo usambofa wasvika pakufarisa obva wazviita override. Neri munhu waunoziva kuti age yake iri compatible kwandiri usati wapinda munhau dzacho, rora munhu waunoona kuti grooming yake iri compatible kwandiri, ndirikuti mapfekero, ndirikuti zvese zvine chekuita nemuviri nemagezero nei, rora munhu ari compatible to your grooming. Orora munhu wauri shuwa kuti financially anogona here kuzomisa imba yako iyo nemandira unoito imba kuti imire. Pandiri kutaura panda kuti ndibva ndapatsanangura, handisi kuti tsvagaiva nemari nekuti imba imiswe namari inomiswa nerudo, but tika override again the economic sector in marriage, tinogona kuzokanganisa fundamental thing both. Kana takufamba as the marriage grows, panoda dzimba dzinovakwa, vana vanoda kuenda kuchikoro. Saka paa kuda the economic sector iri balanced. Saka iwewe uri mkazi, uri murume, usikonsidere izvozvo. Murume akangwara anogona kuti ini handisi kuzorora ndasvika pastage yakati kuekonomi. Mukadzi wachiita ini handirorisa ndasvika pastage yakati ekonomi. Mova very futuristic. Zvitatu izvozvo, age, grooming and money, mozviita counter attack. So that kana marriage yaku developa, murege kuzoaffectwa nezvinhu izvi. Nekuti every marriage is affected by these three things. Saka ndichakumbira kuti vari musvika nhasi zvishoma zvandadoma ndoda kuti muzvichenjerere, muzviongorore, muzvibate nemaoko maviri, muita make sure kuti amufarise kusvikira pakutadza kuona kuti munhu wandinayo zvaane 5 years ahead of me zvakakosha here kwandiri, zvichandiaffect here mangwana. For which my best advice is, age is just a number, but mentality matters. Saka kuda kuti kana wakupinda mumarriage, unogona kusanyanya kuda kubvunza zvitupa, except takukonsidha makore atakabvumidzwa nehurumende kutorana, uregedze kuzotora munhu ari kuzasi kwemakore atakabvumidzwa nehurumende, nekuti zvinhu zvino zvinogona kukupinzawo pana taisireva. But when it comes to mature ages, age is just a number. But what matters is the mind, is the mentality, is the maturity of a person. Unogo nagurori wane murumi are younger than you, but mentally are more mature than you. Saka imini mazinai, do andakuda kupa advice. Nekuti manzwa anjanjine niwa. I mean mningina wenyu, wangu mningina wangu mkoma. Anga angu zichendere, mese nakatarisa pana. Andakuda kupa advice kwa murumi mazinai. Hatikurambidzei kuti mutorwe nevarume vadiki kwamuri, but nemiwe chichenjerai, even ari mudiki chikonsidai mentality yemunhu iyeye, nekuti mwana ogona kunge ari mudiki kwamuri but mind yake iri bigger than you, because the marriage is an interaction of the mind. Ndikamutaura mazuva atete, marriage is a covenant of bodies, and I'm going to give a teaching about that. Ndofunga ndiuya nicha opener this week teaching about that. Tiri pa component of the bodies, chinonyanyo rana marriage is the mentality of the two. Kana mental interaction ikasavanya hoche koche, hakuna kwa tiri kuenda. Saka that mental interaction mukadzi anogona kuita muhombe, murume ari mudiki, but mental interaction ikanopfekana zvanaka. Even mukadzi akaita mudiki tete, murume obva aita mukuru, mental interaction ikasakochekerana, hakuna kwa tiri kuenda. Nekuti tine vamwe vakaroorwa nevarume vari 10-20 years older than them, vari vakadzi, but still those men are still immature. Handiri kunzwa tete, zvekuti haisi nhau yeage, haisi nhau inhau yemind. Ndoda kuti mbabate hanzvadzi dzangu kubva maandaline ipapo, endereni kana muchiteera mbadzokorodzekana marekoda. It's not about the age yezvitupa, it's about the mind. Urora munhu ari compatible to your mind, munhu anofunga semafungiro ako. In fact, let the husband be mature than the woman, because murume ndiye the head, is the leader, the breadwinner, the cover. Ani majudis akawanda
Atini murume mbukaende kuti kana tamba dhaga anofunga mai vako tanga kuchemera mai kanga dai achirwira muri. Murume ngano kuti avatete. Kuti iwo kana uri murume baba rinoti uchasiya baba na mai. Ugononamirana nomukadzi wako. Hakuti ndiri na mai hakuti na baba wane mukadzi. Mukadzi iyeyi atova mwana wako. Nevana vachaberekwa nemukadzi iyeyi vavana vako vababa. Wane mhuri mukadzi nevana vakutarisa kwa uri apo ndopa uchine pfungwa dzeusheche hakuna kwatiri kuenda saka inini ndiri kukurudzira ndichiti when you get married imi hanzvadzi dzangu musanyanya tarisa mari kunyange tichida musatarise runako rwemunhu kunyange tichida matarise pfungwa dzemunhu nekuti mupfungwa dzemunhu ndomune mari mupfungwa dzemunhu ndomune kupfeka mupfungwa dzemunhu ndomune kuvaka dzimba anogona kupfeka pata patanda. Thank you so much. Anu kuna pfeka pata pata zvaka naka munhu ye. Anaka pfeka pata pata. Haana chokupfeka ana kana hembe. Pati kaisa pfungwa dzake. Unoona nepfungwa dzemunhu kuti irombe nhati bata hafari rombe munhu nekuda kwemai dzemunhu iye. Saka ndichida kuti ndisvike pandinokumbira kuti marriage is an interaction of the mind. Okay. And the two minds when they intertwine they release not emotional interaction. Emotional interaction in order to figure the covenant of the bodies. Could it go on a fellowship? Marriage of the anarchy. But they got tangled up with intimacy, it starts in the mind. You know, when I was in the village, and here comes the process of restoring trust. And the trust you can have with squat. I find it a band, Akatasa, and Gashing Reguinzosa. Nagatan's wrong up in the Mumunda. We trust it's okay. Kanawaka Regera, she proved in the Garegram. Would you go to the Badi? Wabumuza with the Eri Fandemun, Raz Gorakat, Raz Zogat, Kaudaros. Uno compatible to the confession your white eye forgive me. Therefore, you are Regerwao. Ochi kuruka kuti aiye wachokwa ndakatadza shewe kana ndaibuda ndaizoka kubatana 7 tiyoona sasa kana 4 years wanayo ngaigare pachena tikadaro tete takubuild our trust takuita reconcile our marital issues and uye takugona kuongorora chinonzi the foundation of marriage tadaro ndinzi tete takuita roofing of that house saka roofing yacho manje inobva yapedzeswa nei. You know, pay this one a very healthy social life. She's about to go up to Isha Mariako. TV is Isha Mariako. Facebook is Isha Mariako. Radio is Isha Mariako. Shamariako ni uyu wa wakarora. Kanaka kurora. Mujiba marufa imbayeni. Nekuwa shamari. Mujitamba, mujiseka. Mujienda out, mujijika, mujipika. Mujipiji, mukadaro, malaka imbaye shisa. Kana diaboro zinyangwa kasimu zanyanga zakati anokuwana imaka gadwa maka protectwa na marriage yenyu ndiraku kutenda itete nemashoko iwaya ndirikunzwa kuti ndikapfurira mberi ndinogona kuzokonfuza vazhinji ndainimbovapa zvishoma izvozvizvi vambobata zvishoma zvatavapa nhasi. Aiwa tinotenda mufundisi ndiruda kungokupai just 30 seconds pana baba vekudhakwa vabva vati sorry. I know I'm wrong. Ndakuchida kuzvigadzirisa. Just 30 seconds on that one. Nenguva dzedu hadzichabvumi. Taura enje. Baita basa tete. Now, muruma uya ane inonzi compatibility yakanyanya. Inoyemurika. But here is a problem. Kureketa dura kugone kuitwa in a day. Yes. I have a case ndakasangana yakadaro, but ndakakundiswa naMwari kusvika munhu aregerera. Anoda kuti amonitwe zviri very close. Okay. Anopiwa because abvumba kati ndikuda kurega. But mangwana chai ndinokudzi ari kumukira kudoro. Uchanzwa mukadzi achakufonera. But zvaanoda kuitwa manje. Anoda kuti apiwe negotiation. Yamunoti baba muri kunwa masikadhi mangani akati 4 what I kunwa inwai but ichada kuti mubhonwa 1 pazuva kana imbonwai 2 saka mukafamba naye nerwende irworo kana inwa 6 mupei 2 mutaumba muti regedza nhasi muri kunyepa mupei 2 mangwana achidzikisa kusvika zvapera maona manje kusvikira pamunotora kuti mboita 3 weeks usina kunwa mumuona akati 3 weeks futi achipedza 3 weeks dzidzo muti ko paindiri muona kuti zviri kuita sei because it's a rehab yaakutoda but anoda sirika kuti ari compatible. Aiwa tatend mufundisi motipfigirawo nemunamato a very short prayer. Baba ndinokutendai mazvika kana unobva kwamuri
chikudzwa ino kuti muri mpenyu mwari mazvita nyasha zvinji ngadzionekwe nela patsirika nhasi mwari kuti mweya mutsvene ugare mukati mangu mazvita mwari wangu kutsara Jesu amen na amen. Amen tatenda ndi Pastor Elijah Motowashe vari a marriage counselor as well. Vanoda kuvabata vabate ipa 0777087281. Vedwe chirege nchitora mukana uno kutenda nekutandara kwataita kubva kane nguva dza 3 mangwanani kusvika ka pane dzinonguva ini nemi mwari kana vatitendera ngatibatane imiswe Tuesday manheru nenguva dza 9 o'clock ndinonzi Tilder mova nekuterera kwakanaka pano Pasture FM.